mwakadi wasikana mwakadi ndinofara chaizo tinengubatsira ione inasi chato ndiyo panapa ndiri munhu anobata mari ndinotoshanda but chinondinetsa mari yangu handione kuti inombonyazoshandei zvakafanana nelast month but one ndakadiposta stand but ndakazongoerekana ndadzokera unotora mari yachona kwanga ndakadiposta stand handina tomboziva kuti mari iyo ndakaishandisei kana kuti yakafamba sei chino makatouya kana mumba kwangu kwandogara muna kana zvinhu zvinoshamisira zvoitoti vanhu ndichiwewe nemari unobata but aukamu zvinhu zvako zvinenge zvakamira zvakadai so saka zvinhu zvokuti zviri kutondinetsawo saka ndosanga ndasvikawo panapo hamene ndizive mungandibatsirawo sei. Man of God, I'm here because I'm a very hard-working woman. I get lots of money from the work that I do, but the money that I get, man of God, disappears into unexpected expenses. For instance, last month, but one, I went to and took all the money that I deposited for a stand. It disappeared into unexpected expenses, man of God. And if you look at me and you come to my house, it doesn't even show that I'm a very hard-working woman. All my money disappears into a mystery, man of God. Please help me. When you have money, I'm seeing you in a club. You are drinking too much. Pese pamunobata mari, ndaona mapinda mubawa. Munomwa chaizvo imimi. When you get in a club, you are buying everyone. Kana mapinda mubawa imomo, munotengera munhu wese mhamba. So how can your money be saved? Saka mari yenyu mungati zveshuwa ingararama here. Every time you go to the bar, you want to buy for everyone. You want them to say, pick up, ayuwa, munorema. Munorema, wanu wese uchiwatengera inochengeteka sei mari yacho. Saka ichengeteke. Even ukabata 10,000 pavanhu 50 apa, inorowa faster. Even if you get $10,000, you can easily blow it away. Boss unenge uchiti ukanitengera inini ndikanga nichienda ku toilet ndinenge nichiti rowa mari anayo ndaiona ichiripo. Saka mbiri mwana wa mai yauri kupiwa yekubawa ndo yakudzikisa. Hakuna chimwe chinhu chauri kufunga ukangobata mari chete. Wozomuka mangwana uchibvunza kuti mese ndokutengera imakazviona ka? Aizozoka unongofa uchingotengera vanhu chi wawa. Ndambokuona wagara pasi uchichema kuti mari yangu. Peace be with you mwana wa mai. Ndiana ini wadoro zvakanyanya kumusha kwa baba wako. Who used to drink beer like that in your father's family? Nditete. It was my aunt, man of God. Tete. Ndo mweya wacho wakakugara uno. Hey. Ndo zvaita tete wako izvozvo. Wakasvika pandari, waitanga wabvisa yeumu. Ikapera wobvisa yekuku kwachitengera vanhu chete. Ikapera wobvisa yemutsoka. Chitengera vanhu chete. Itori spirit. Nasi ndo tikubatsire kukunda spirit ipi? Iyo. Itai mweya wa tete. Auchandiona futi. Kubva nhasi. Ndawanda muzita raJesu. Kuparadza mari yangu nekuparadza pfuma yangu nhasi ngazvigumiswe nezita raJesu. Mari yese yandichabata ngaishandewo zvinooneka kubva nhasi kuenda mberi. Nhasi doro chidakadaka chedoro neni tapesana. Hatisina ukama zvetese nezita renyu Jesu. Mwari wemashiripiti, mwari wezviratidzo, nhasi ndinotaura kukundirwa mweya watete nemweya yamadzitete iri pano inotadzisa hama dzekutenda kuenda mberi. Nhasi ngaiiswe muuranda hwezita raJesu. Nemweya yamadzisekuru nemweya yamadzimbuya iri pano inotadzisa hama dzekutenda kubudirira.
ichidya mikana pakati pehama dzekutenda, ndinoda kuti iparadzwe, mweya iyi ikundwe nemuzita renyu Jesu. Ropafadzo yenyu Mwari ngaibate paari, kubva zvino mari yake inoshanda, mazita enyu Ishe Jesu Kristu. Amen. Uchauya uchizotitaurira kuti Mwari ndakamuona, kuti Mwari ndakamudii. Hauno manya uchidini uchitatuma business kwako padoro ipapa. Zvinobva zvamedzwa zvese. Zvino nhasi takunda shawiro roiro. Amen. Nhasi takunda shawiro ipi? Amen. Iroro. Ndoda kuti uye uzonitaurira. Indakaona hama zaiti kuda kuzorinwa so. Aiwa munomukirana. Iwewe nedoro racho munodi? Munomukirana. Pane pamwezo pekuti kana uchirinwa so unenge uchinzwa kuti ya upenyu huri kunaka. Kozoita kana wanakidzwa na Jesu so. Kuda kuzorimwa munomukirana. Ameno zva untanga kunzwa, untanga kubuda munyawiri mururimi, uchididi. Zese hama zina addiction yedoro. Yes. Ziri pano. Nasi ndura kuti ndikunamatire. Thank you papa. Mukunde addiction iyo ine zita ra Jesu. Yes. Mwari akubatsirei kuyambuka. Yes. Mwari akubatsirei kukunda. Yes. Chidakadaka chokuda zvinodhaka. Yes. Mwari ngaakubatsirei mupayambuke. Yes. Nezita rake Jesu. Amen. Ndiri kutaura mashiripiti. Oh yes. Ngaabate parurimi rwenyu.